kune vamwe madzimai vanonyima varume wavo bonde mudzimba umo. Zvandiri kutaura izvi hakusi kunyepa. Zviri kuitika mudzimba kakawanda, musandipikisi. Munoda kuti kudii kune madzimai vanonyima varume wavo bonde? Ndinongova kuziva kuti musanyime varume wenyu bonde nekuti wakauya kwatiri ndomupa pasvika aguta. Saka apa ndinomupa paipo iwo chimunyima kumba anotoramba achidzoka kwandiri nekuti ndochimupa zvaanoda. Akanditi ndipe nandimunyime chero nguva indomupa. Saka ndingokuudza kuti musanyime varume wenyu bonde. Ndosaka kuzotizwa chiyo mabhawa kwati ndiro. Saka vapei nenguva dzavari kuda. Anoitwa Manasi ndiye ane nyaya dzanezuro nedze weekend kunyange dzanasi zvatovamba. Tadzokashkari na Manasi, tadzokashkari na vachibanda, tadzokashkari na Manasi. Right, muri Zimbabwe ndatirega ndimhanye paEpworth apa. Makangonoranda yani nyaya dzeEpworth yeti mune makutoziva kuti aiwa inawo the Bishu reality. Ndo dzandonyobata paEpworth ipapa. So satapinda mushow inoyi da kuzivisa kuti kana pana vana vadiki vari pasi pemakore 18 aiwa musaone video. Vanyari kani endai kunzvimbo dzakasiyana. Chimwe chinhu chandada kuzivisa zvakare ndechekuti vanhu vese vanobuda pashow inoyi yanditika vanenge vatenderana nazvo, vanenge vachitozviziva kuti ivo vari kuonekwa nyika yese vari kubuda paTV anditika. So hanzvadzi wakadi tiri kwedu makasimba here. Aiwa tinofara hedu. Chekutanga da kukuzivisai kuti nyika yese iri kukuonai muri kubuda paTV. Zvakanaka. Ngavaudzewo here zita renyu kuti munonzani uye ndoda kuti mutaure mega basa ramunoita. Ndoitwawo Lizzy Chisari. Ndoita basa rekupinda mumbawa. Ndo basa rangu. Kupinda mumbawa. Kuti kupinda mumbawa chiri matobuda nemari. Munoita sei nazotaurai? Ndoita zvekukechesa mumbawa. Right, mazogona. Pozi makati basa rekupinda mumbawa. Munenge manzvenga. So tinoda kuti mutitsanangurire kuti basa iri makaritanga rini, mave nemakore mangani? Basa iri ndagara mubasa ndane 7 years ndiri mubasa. Ndakaritanga pandakasiwa nemurume nevana manje ndovakati kuti ndiite basa irori. Ndovakakonzeresa kuti ndiite zvinhu zvakadai so. Saka pandakasiwa nemurume ndakatanga kugarawo ndegawo ndichienda kumba kweshamwari dzangu. Shamwari dzangu aiva mahure. Ndichinodya kumba kwavo ikoko. Ndimuka makusei ndobereka mwana ndoenda ikoko. Svikawo shamwari dzangu ndimwe musi sandauya taurirana kuti tingaita basa rongopa umwe mukadzi chikafu here. Isusu tisite kuenda kubhawa unotsvaga mari here. Nhasi akangouya tikutoenda naye kubhawa. Saka pandakangouya ndozoti vanhu vangu vatotaurirana kudhara. Ndichisvikawo vanondipawo chikafu apa ndaiyamwisa nandine nzara. Ndobva vatonditi nhasi hembe dzekupfeka dzirape idzi. Tikuenda tese kubhawa nhasi. Ndakatomboramba but ndakatoona kuti nyangwe ndikaramba kuenda kubhawa mangwana acho ndaizodyei. Apa inini ndokumba kwavo kwandaiwana chekudya. Ndomusi wandakatanga kuenda mubhawa iwowo. Vandatanga kutokechesawo ndichipiwawo mari dzangu. Ndichikechesawo. Ndopandakatangira. Zuva rekutanga makakechwa navanhu vangani, maita mari uye zvakare ndekupi kwacho cheko kwamakanatsotangira? Zuva rekutanga takaenda kunonzi kuGlobetrotter ndokwandakatangira ikoko. Saka vanhu vanenge vanotoziva kuti munhu yauya nhasi munyowani. Ndakatoita mari zuva rekutanga iroro. Handichanyatsorangarira rangu mari yacho but yange yakawanda mari iyo zvoti neshamwari dzangu idzodzo takati tatopfuura nemutauni ndichitengawo hembe dzachonawo dzaidiwa dzekubasa. Ndikasvika kumba kwangu ndikatobhadharawo rendi yangu yandasina kubhadhara. Ndikatotengawo chikafu mumba. Vandatoti mangwana ndandakutononokerwa nokuti kudoke ndione kudzokera. Alright. But alright, ipapo ndapanzwisisa. Imimi mambojaira murume 1
mumba size 1 ka maybe pamwe murume wenyu aive nepfupi kana kuti aive idhafu kana kuti refu mozoenda kubhawa manje wo first day mozonopindwa nedzakasiyana siyana pamwe kuda makarara navanhu 5 mumwe ane kapfupi mumwe ane kakobva mumwe katete makazvigona sei pavo? Ndakatotanga nekutojaira ndakatozvigona musi uyu bhozi pamba pasina option ndatopinda mumba wende vanhu vacho nani nawo shamwa dzangu anga ari mabhanditi zvasingatoiti bhozi vamwe vacho vanhu vacho touya nawo kwandiri mufana wangu panguva iyoyo ndandiri mufana wangu hapana pandairamba kamari ndawinzirwa munhu ndaitoenda naye ndakatozodzama ndajaira izvozvo. Ndakambonzwa mumwe wandakaita interview panapa last time achiti first day rake kwakarwadza kunhu kwakarwadza andairwadziwa pesera ndajaira. Imimiwo mafirst days enyu imimi kwenge kwakamira sei? Ina ndomborwadziwa nene yekuti ndakazvara vana kwagara kwakatodhamba udhara saka ndomborwadziwa. Aiwa but kwakunozvara vana kakune mvura dzinobuda dzedzi kuno sezvo panenge vachibuda chinhu chikuru kunoti ngaite sei kunonzi kunodhadhamuka. Saka apa kana kwadhadhamuka apa akwa Muriezi babo muchandiregererawo. Ndofunga zvandinoda kuedza kutaura panapa ndaticha ndingazvibvunze chiti kudii. Anyway regai ndisiyane nazvo tiende pane mumwe mubvunzo wechipiri. Ndosaka ndataura paipa kuti panapa padiwe vana kana kuti vanyarikani. Hani manzwa mashoko ingada kubuda apa. But anyway ndaakuenda pane imwe question hangu. Ngatisiyane naye. Ma-challenges amunosangana nawo imimi pabasa renyu ndeapi acho? Pamwe pacho nawo varume vacho vakasiyana. Pane umwe neutsinye kwozoitawo vamwe vari right. Pamwe pacho unotokechana nemunhu chaiko apedza anogona kutokubira futi mari yacho neyanenge akupa iyoyo kana kuti ukuzoti ndidzosere mari yangu asiwo kana wakapusawo unogona kuidzosera mari yacho asi kana usina kupusa wauite sei hauidzosera hako. Sena hangu ndakambosangana nemumwe mukomana uyu ndatosangana naye mbao akatonditi ndikuda night vatawirana kanipa $20 yangu vanaenda naye kumba ndakamutrasta mukomana yanga akanaka anga akanaka zvekuti dhune mota yake vatatoenda kumba kwangu. Saka mari ndakangosvika pandaisa pamusoro pekitchen unit ndoyese mari yandinayo mumba apa ndaida kuzokanda raundi mangwana. Makuseni mukomana ndakatomuka ndindiperekedze vanamuperekedza vatatomusiya achienda vandadzoka kumba. Pandakadzoka ndakaona mari yamusisina haipapo chihure chakandirwadza ndakabatikana ndakasvina musodzi zvokuti ndakachema kuchema chaiko chaiko. Ndakatenga kufunga kuti apa vana vanangana mari kuti vashandise apa mari yeraundi yekudiwa apa ndo mari yandanichida iyoyo. Ipapo handidi kunyepa ndakabatikana nanhasi hazvinondiperera mwoyo mangu. Ndakazomuona hangu mukomana uyu ndangosvika pari ndikamuti ndipo mari yangu akangondipo mari yangu asina kunetsana neni kana kuita sei but ndakabatikana pazuva racho. Akabva atongodzosera yakakwana. Akandipa ikangokwana anotombopikisa anoita sei ndangomuti ndipe mari yangu yakatora vangondipa mari yangu pazvapera. Pane pamwe pandinakidza so matanzi mukomana wenga akanaka uyu. Saka imi vanhukadzi munotombouye muroona kuti mukomana uyu akanaka isi zvatinoita isi kuti bhebhiri rakanaka here. Totoona kuti munhu akanaka uyu aite uyu anhu akanaka uyu totozviona zvingasange sekubhawa zvinooneka izvozvo. Imimi urati shamunonyanya chiwa kana kuti yemura pamunhurume kuti muzoti akanaka chii? Munhu akanaka anongooneka ega. Toda kuziva izvo zvakafanana isu vanhu vechirume kana kuri vanhu vechikadzi takaona munhu anenge ane chivakashure chakanatsokura ane bhodhi imwe structure yakadai dai mazamu akadai dai dai akatsvukirira dai so tobati wamuonero ndo zvatinoyemurawo kazhinji kacho vanhu vechirume. Musandipikisa vanhu vechirume ndo chokwadi chandiri kutaura ichi. Ko imimi vanhu vechikadzi toda kunzwawo kusaidi kwenyu. Kusaidi kwedu sena hangu ndinotoona ipapa nonezopindura kozi ndotoona munhu ndega kuti uyu akanaka kumeso kugeza chako chaiko wega ndonotaiwa munhu uyu akanaka. Saka zvinongooneka zvega munhu anongooneka yega kuti uyu bhou. Iri ndo zuva rekutanga ramakasangana neimwe challenge ko imwe challenge zvakare yamakasangana nayo?
imwe yandakazosangana nayo ini nemafriends angu tino system yekuti tikadenha manje tinoita zvechikutsi zvazve saka rimwe zuva tinozoti denho munhu airove saka takadenho umwe musi tajaira chikutsi chedu zvatadenho sevanhu vanotozoti vasikana ava vane system yekukutsira vanhu vaita sei izvo iroro ndakanyara mbawa takarohwa nemukomana yezvekutika saka ndoimwe futi yakandirwadza iyo kuti vanhu mamajera hunhu hwenyu hwohwo mozorohwa nemunhu wane zvinondiitira musha right iyoyo ndainzwa handii pane imwe ndikunyanya kuda machallenges anoitika muchinge makechwa ndiani kuda iyaya ndiani ndikunyanya kuda ndakechwa ndoimwe yacho anombotsanangura yakandirwadza imwe yacho ndeyekuti kumakorokoza uko ndomakorokoza takamboenda makorokoza vandakechwa navamwe baba baba ivavo vakandiita nguva refu zveshuwa vakanyatsondinyenga nguva refu baba ivavo mari yangu vangu vandipa vachipedza kudaro vanditi ndidzosere mari yangu kuti nditi hapana handisi kuda kudzosera mari yenyu kana kuti chika zvakanetsa ndakatovadzosera mari yavo baba ivavo vakatondinyengera mahara vakakunyengera ipai kune zvimakebheni zviri ikwekuko saka akanga abhadhira chikebheni ichi ndiani ndo mataingogara imomo saka munhu kana achingopinda andongopinda anenge atotaura neinongopinda imomo ndo zvimba zvote chitogara isusu ko reason yavaitidzoserai mari inge reason yei inye kuti vanga vaita nguva refu vandovati zvakwana musi kuzonei kuti zvanyanya ndobva vakangosumuka kati sikachindipa mari yangu bhozi nandira kutunda kaendesika ndipe mari yangu kuti ndivakikiritsa vaitodawo vandando vanadzosera hangu mari yavo saka ndangongoti kungonyengerwa mahara chinji nongorwadza munombozei saka ndoimwe challenge yandakasangana nayo mwadi ungoita zvokuti vatunde nokukasika kangu hamuna skiri ramunoita here vamwe vanhu vasingatundi vamwe vanotunda kuti skiri rese totoita but mumwe munhu atotunde mumwe anotunda mumwe anenge achitoitira zvoutsinye ka skiri ramunoita kuti munhu akasike kutunda ndiripira chiro munhu akada zvafanana varume mumwe anotinda kunyenga nekumashure mumwe anotinda kukotama mumwe saka anofanira kuitira munhu zvaari kuda panguva iyoyo kozi anenge akupa mari yako saka mumwe anogutsikana nezvaanenge atara akanditi mashure ndotongompa akanditi pasaidi ndompa kozi ndo zvaari kuda izvozvo ndofunga hamunaonazondinzwa mubvunzo wangu ndati ndezvipi zvamunoita imi kuti munhu akasike kuproduce obviously ukasika kuproduce kenyaya yekuti unofanira kuto chikapa kaobviously because hapana paunozongorara ka une munhu saka ukadaro anokasika kutunda munhu ndofunga muri kuzvinzwa mhuri yezimbabwe hanzi chikapa ndochinoita kuti munhu wechirume akasike kurasa mbeu hameno kuti munoti kudii nazvo tiudzei zvamunofunga maererano nenhau iri kutaurwa mucomment section alright tochienda pane imwe nhau zvakare yada kunzwisisa nderipi rimwe zuva ramunotaura kuti kana kuti amwe mazuva amakakechwa zvakakufadzai uye chii chakanga chaitika pandakakechwa zvakandifadza pandakakechwa zvakandifadza ndakakechwawo nevamwe baba baba ivo vakandifadza nditombofi ndakavakangana but sandaona vakanyatsondiita zvokuti handikangana wakaita sei nazo tsanangura karovereka wakarovereka kubotswa nero vakaita sei vakanga vari wenaiti here short time musamhanya henyu tsanangurai yanga iri night but vaizivawo zvavaiita baba vacho nevo vakandinakidzawo ndozva ndisingakangano vakandinakidza baba ivo pakukechana munozoti munenge muri pamwe pakutsvaga mari saka ipapo ndakatsvaga mari but zvemari ndandatozvikanganwa ndakatonakidzwa navo baba ivo vakandinakira zvokuti wakatunda kangani baba ivavo iwoyo wakakutundisa kangani iweyo zvinto zvandokubvunza katu chaiko iwo wakarwa maraunzi mangani vakangoita katu ikako unga ari baba ungave muzera upi kufungidzira kwenyu aisi vangu vasinombonyanyokura ina yekuti kubasa kwedu kumuresi tenchi kumuti baba chichi but hayo vangu vasinombonyanyokura zvavo
mastyles wakarova api? Vangu vangori pamusoro ipapo. Missionary iyoyo. Eh. Ndiye munofarira futi here? Munofarira ipi iyoyo? Ndiye kutoti kana munhu akangouya ipapa apa zvinokasika kuita. Ndinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana siyana. Kune dzirefu, kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete. Imi munowanzofarira vanhu vane nhengo dzakaita sei? Ini ndangundofarira munhu ane iri pakati nepakati. Handidi hombe, handidi diki. Ndoda iri pakati nepakati. Iwo vanhu vanhu vese vandiri kuita mavidhios panapa kwavabvunza nhengo vanongokudza kuti iri pakati nepakati, iri pakati nepakati, iri pakati nepakati. Saka akomana amene vanhu vayo vanoenda kunotenga amene hanzi mishonga yekukudza nhengo yayo. Muri kuzvinzwa madzimai vari kuta kuti havade dzakanyokurisa. Kana pate nemishonga wekuti idzike ive iri pakati nepakati ndozviri kudiwa namadzimai. Ndofunga panapa vanoteerera chirongwa chinechi ndaita mavidhios akawanda. Vanhu vachitaura kuti hombe havasi kuida, hombe havasi kuida. Hanzvadzi vamwe vaiti hombe havaide because inokuwadza amene hanzi inosvika kuchibereko. Imi museme musingade hombe refu. Ndosaka singaide hombe inokuwadza chibereko. Inongochitorwadziwa saka inini hombe ndagara hangu handitoide. Kochidhafu. Ndinoda iri pakati nepakati. Zvekuzoti mukukechwa unozosangana nazvo kwakutongoitawo kuti ndiwane mari but zvinosiri izvo zvandinchida. Saka pane pamwe vanhu vandoda kuti ndinzwisise zvakare. Ngatiti imimi masangana nemurume akavimbika. Arikuda kuti akukandei pakitchen. Akurori munotenderana nazvo here? But ini manje ipapo panondiremera futi nenyaya yekuti ndine vana. Saka kuti ndiwane munhu wekugara naye ndotanda kufunga vana vangu. Saka panonditinetsei ipapo. Mune vana vangani? Ndine 3. Kuda dzimweni dzenguva vakuru vakati azuwa sanzu, azuwa namazharo. Pamwe kuda imimi munogona kusangana nemunhu anotenderana nazvo kuti ada kutora ine vana venyu. Ameno munoti kudii ipapo? Ndikamuwana ndaro ndomuda. Saka muchazobvuma kutendeka here mumba manje? Totendeka. Imi makazoshaya mari amuzomhanya makaenda kubhawa futi? Ndozvinzwisisa kuti murume haana mari kana asina. Imi urati ko papa nhengo apa. Imi kubhawa majaira nhengo dzakawanda. Majaira nhengo dzakasiyana siyana. Dzirefu, dzipfupi, dzikobvu, dzitete. Imi maamumba, munhu wemumba ane nhengo imwe chete, muchazozvifambisa sei? Ane size imwe chete. Aiwa ndogara kusikuda kuti tiwane nhengo idzodzo. But ndikatoiwanawo yangu yandinotodzidawo 1 idzounogara yogara nayo mumba. Ndikatoiwana ndotogutsikana ne1 iyoyo. Vanhukadzi vane mazuva amwe aya avanoenda kunguva yavo. Angawe vamwe vanoita 4, vamwe 5, vamwe 6, vamwe 7. Nguva yevanhukadzi yasvika nguva iyoyo pamwe kuda imimi hamuna mari mumba apa muri kunguva yevanhukadzi, ndeapi matanho amunotora? Ndisina mari ndinotongokechesa zvakadaro. Chirudzii? Ndokunopfeka kana tishu zvoti iwo utombozviona. Tishu kuriisa kunhengo yechikadziko ndokuenda tishu. Saka ini ndinoziva kapanguva yebonde ka because munhu wemurume anenge achipushira kumberi. Handiti ndo chokwadi chicho. Harizosvika here pakuzopushirwa kuzoenda mberi tishu rakatadza kuzobuda? Rinobuda. Rinotoenda mberi but rinobuda. Munoridzosa chirudzii? Rinodzoka. Rinotobuda. Bosi panguva yekuti aweti pai rinotobuda. Kumberi rinotoenda se kudzoka rinodzoka. Ndopatambotiwa kuti mune vamwe vanenge vane dzihombe pai ndo vanozosvitsa matishu kokweyo. Alright. Saka ndo chimwe chikonzero chamusingadire dzihombe. Aiwa dzihombe adziwara idzi. Ndiri mubasa menyu. Hamusangano here nevamwe varume vanouya vachitaura kuti ivo havasi kuda kushandisa kondomu, vari kuda kungoita bonde zvakadaro? Vanowanika, wakatowandisa vanowanika.
zvokutiwo kana uchidawo unoita kana usingadawo hauiti. Saka pachinge pasina kondomu munenge muchiita mari. Inini ipapo ndinganyepe kozi ndinongonyengwa nekondomu. Saka handizoziva manje kuti pasina kondomu imari. Inini ndinongonyengwa hangu pane kondomu. Ngatiti munotitaura chokwadi dzimweni dzenguva kondomu rinogona kuita sei kungotsemuka kana kuputika. Ngatiti masangana nematambudziko ekuti raputika, imi hamuna kuzvinzwa, mozongoona munhu akuburitsa pasina kondomu rakadambuka, ndiapi matanho amunotora? Kana zvoitika tese tinozvinzwa zvinonetsa kuti nditore matanho nekuti iye haana kuzvinzwa ine handa kuzvinzwa, saka anenge ane problem ndiyani. No, handisi kuti pane munhu anenge ane dambudziko. Hamuendiwo here kukiriniki kuno? Aiwa, kiriniki totoenda, kutone kiriniki yedu yemahara iriko. Kiriniki totoenda. Inonzi chii kiriniki? Iripo ipo paOverspill. Inongorapwa munhu wese here kana kuti imimi chete vanotengesa bonde? Aiwa, chiripo chipatara chemahuri. Chinotorapwa mahara. Tichivhara chirongwa, kune vamwe madzimai vanonyima varume vavo bonde mudzimba umo. Zvandiri kutaura izvi hakusi kunyepa. Zviri kuitika mudzimba kakawanda, musandipikisi. Munoda kuti kudii kune madzimai vanonyima varume vavo bonde? Ndinongova kuti musanyime varume venyu bonde nekuti wakauya kwatiri ndomupa pasvika aguta. Saka apa ndinomupa paipo iwo uchimunyima kumba anotoramba achidzoka kwandiri nekuti ndochimupa zvaanoda. Akanditi ndipe nandimunyime, chero nguva indomupa. Saka ndingokuudza kuti musanyime varume venyu bonde. Ndosaka kuzotizwa chiyo mabhawa kwati ndiro. Saka vapei nenguva dzavari kuda idzodzo. Ndozvandokwanisa kungovaudza. Right, mhuri yeZimbabwe ndonyaya yange tinayo panapa muzuva ranhasi muchirongwa chedu. Sunungukai kutiudza mafungiro enyu maererano nethis video. Kana muchida kuti Yellowbone adzoke zvakare pashow, nyorai mucomment section umo kuti adzoke. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.